mzaya. Kule. Matakakura ndakakoma ndikutaurire. Ndakazoti ndirichitiza ndiri muhondo ndiri pamusoro pegomo apo ka. Ndione ndege iri kuenda pamusoro ndinzwe majawu ari kurira unzwa muzukuru. Macheso airira mundege. Majawu une macheso. Muzukuru. Idikiza wira. Rekerende muchune muzukuru. Zvakaitika. Muzaya. Inini muniyewa ndakadzidza naye ka. Kule. Standard 1 ka. Achiyamwa muzaya. Kule. Munhu anofamba kudai muzaya. Achidzokera break night rikakwana muzaya ka. Zijaya raidzokera kunoyamwa muzaya. Lanji chitingiri rodzokera kunoyamwa muzukuru. Unoona chii chonse. Zvizomanzo kutaura izvi unzwa. Muzukuru unzwa unzwe. Ndiri standard 1 tasiri mgazi mwechete nhanda idzo kwangwedza kwati. Meni yaiti yakarowa manheru so meni yarowa mafutokudza meni nemkanwa. Muzukuru unzwa unzwe. Bukurai 2 pages muzukuru ndingedapedza meni yangu waka 1 ndotengera nguva yehondo kati aitira kutiza ndichiverenga ndichitiza anga ari ma1 muzukuru ndikutaurira. Muzaya isusu kwedu mukirasi mauyu ka mamuri nani muzaya zvazaizoita kwedu manje muzaya isusu ticha wedu wemeze ticha wedu isusu mathematics iyoyo mathematics sekuru airowa aipura muzukuru kupura takarukura chibage chiro munhu sawa pakuweka medzi muzukuru ka taishandisa chibage muzukuru tsanga dzechibage dzedu waiti ukavarairwa muzukuru ka huku yaichikaansa kuti kaansa huku kuzodai so ndokutaurira muzukuru zvishoma izvi ndikutaurire ndakukutaurira manje nini taurira muzukuru muzukuru uri kunzwa taigara muwandumu ndomazuva anga ndatamba kutamba nasekuru wako ava taiti kana taakurara pepe takarara mumwe akuda kupinduka tatiri 8 nini handa dzangu sekuru neeva join aidiwa nashamwari yangu taiti kana taakuda kupinduka taizunga tese tobuda asara opinduka izi todzoka torara muraro aita iwowo izvezvi takapinduka todzoka torara mapindukiro aita iwayo muzukuru ndo zvataita izvi tatiri kuchimoyo muzaya inini ndoda kukutsanangurira muzaya kuti ukure breni dzakarongedzeka muzaya isu zvinhu zvanga dzakaoma paya uchiri kurangarira nyaya yandakambokutaurira yekuti magetsi akaenda ndikazodiscover kuti mosquito inopira usiku wese uchiri kuiziva ndakutsanangurira muzukuru wangu muzukuru magetsi akazomboti ta magetsi paenda muzukuru kuti malaiti kuti no muzukuru sadza ndichangopambira muzukuru pandati chete muzukuru kuti tu muzukuru kundangarira muzukuru ndikati wow laki ndanga ndine mosquito coil iyoyo akutembera muzukuru mapronono nauntseseni anozondinetsa muzukuru paketi pakaenda muzukuru tikati zano tu tora mosquito coil muzukuru kisapa muzukuru mosquito coil kazikapoteresadza muzukuru sadza mana takakubata muzukuru muzukuru sadza rainaka iroro ndiposkati kuona chii muzukuru muzukuru zvazvakaoma muzukuru standard 1 yairema muzukuru ndikuti ndakapasa chikoro inini murungu akatenga inzi Stefan akatenga TV yake nge neremote so magetsi aenda tora kalight keremote kered kaikaenda kandaiverengeza mubhuku inini muzukuru ndaiverenga nekalight kered kaikaenda muzukuru isu takakura tichirowa yellow bush muzukuru unoriziva here yellow bush ndakazvakakuleka taurire chinzwe kuleka nemavhete edu sangana muzukuru taiti tikati yellow bush muzaya tobva mabhandi atairowa kurugwa redu ranga rine mabhako 4 chirowa kuti 1 bandi 2 bandi 3 bandi obva wati yellow bush muzaya obva wati karedio kaparito kaisapinda
zvamunobairira zvamakubairira manje. Ana kule, zvamuti tazva radio zviri nani. Pane zvati kana asi kwepo nyimba kwepo kule. Amungoziya nyaya mabhasikoro kaya. Moti kana dzofamba mabhasikoro ka. Mbirira koma mabhasikoro ye drone kani mabhasikoro matanga tobvira baba kana taika na tambo yazi njoka zinakuwanika kule. Mabhasikoro achibvira basa ye drone. Mungoziya akuna na nyambobuda. Toto. Iyo mafamu. Zaku Tirima, uyapanda. Kule, mirai. Uyapanda. Mirai kule. Unani kule. Kule, mirai yani kule. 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 Akazote mane, akazote mwogu mane. Taura Anjaraz na baza mani mbanu. Ananyarara patino taura. Taurira zekuti chembera idzo. Wabone mtamba na nazekuru wagi mani. Titoro. Ana was Tuesday.